And we're back with another video, guys. Your boy Kayzano, I'm here with Casey. And guys, today we've got Killer T, Toda Kusvika Makuseni. Killer T. Toda Kusvika Makuseni. Don't. Toda Kusvika Makuseni. Zvatozibawa. Yeah, obviously. Hakuna zvingine. Still fast. Todaombofara ukati. Akatodzora over ibe akadaro anongati spako, guys. Kila chindongwe yo December kwa. Yanomboza ma December vibes. Exactly. Akatodzira over vibes akadaro, guys. I'll be so happy, guys. No killer jiga no. Todaombofara ukati. Unosukudza bhawa rese ndozvatinoda pachizvo. So Killer T, Toda Kusvika Makuseni. I won't waste your time, guys. Please like, share, subscribe. Comment down below what you think of this video as you watch it. And sir. Killer T, Toda Kusvika Makuseni. Let's get it. Yes, sir. Kuona kauko. I don't overload this. Made for my city. Hangu edu tiri high school zvazviko izvi. Zvazviko. Oh. Iwe. Zvazviko. About what the cage about what Shamai. about Sungisa now. Shamai. It has like a killer T. Saka, today I'll be talking about scientific management theory. Mugoshinzo. Kwose ufanuka voyani embedze. Isn't good that killer T about the quad. Really? One way you go now. I don't know what it is. Oh, just keep it. I don't know. Gaya shamo. Kumbaze. Ndakati next week. Ayi mumfana ngani chikarapasi But cameraman ndinongochizvamisa sei? Ye cameraman rungamba yeta video yatokuti bawa. Zvichiri zvichikorerere. Asi zvichikorere. Shama. Killer T, nasibune party. Fonera boska, papinde. Party tageza udara mawana tanga. Unuweza jambata mafaro atanga. Hey. Look, what a facial expression. Dine. Am I in paradise now? Is this me? Oh. But I want to know it. Eh, ndizvozvo eh. Saka ndasitaura ambofara oka atidzorera Haude. atidzorera mavibes, guys. Maybe another club banger. Unuweza jambata. Wait. Panoona kugrinda kuridi. Mira. Iwe. Paitorwa behind the scenes by. Ade makatondaizopa video. It's real. Panoku ndozvaitoitika baba. Bezi zainombonzi cut. Igupe yakasuba. Mira tu. Fonera boska, papinde. Party tageza udara mawana tanga. Unuweza jambata mafaro atanga. Saka chungu wafunza kuti mukude. Takuda kumbofara. Saka ticharara pamba. Shokutukana tombosia. Kana kutambatsira nchada. Toda Kusvika Makuseni. Toda Kusvika Makuseni. Yatoka bega. Yatoe Makuseni. Yatoe December. Yatoe December. Obviously. Aiwa. Summer time. Aiwa, kila timu. Aiwa, mafaro. Toda Kusvika Makuseni. Ngati ungane DJ. Tokuda party after party. Musandifariro kunze. Ujeni kwangu ikarati. Saka baby wangu nichuse.
ndikweze ndege mashanga kana shaunoda ndikudze ndikupe nhasi touranga takuda kumbofara saka ticharara pamba zvekutukana tombosiya kana kutambatsiva nchada toda kusvika makuseni toda kusvika makuseni ukama bese toada tinoda kumbofara madiro yesanozviziva kufara tokuda tinoda kumbotamba madiro tinenge tatoboka padeni saka kumbonotiona makuseni nyangwe tikatukwa amendo ndinongota ndazviita takuda kumbofara saka ticharara pamba zvekutukana tombosiya kana kutambatsiva nchada toda kusvika makuseni toda kusvika makuseni ngatiungane tidye tokuda vanhu vangu vanhu vakakabaka mvidei iurantorota vakakabaka kozi makapa hangu batwa uzati after every take inorefill always pulo saka inonga chimwe hapana by the end of the day unenge wakanaka after the video panocheka zvakabuda zvakanaka havana wakasvika makuseni akasvika makuseni vana vanaenda kumba havana anaenda kumba because zviripo party after party usandivhariro kunze kudini kwangu ikarati saka bhebi wangu nichuze ndikwedze ndege mashanga kana shaunoda ndikudze ndikupe nhasi touranga takuda kumbofara saka ticharara pamba zvekutukana tombosiya kana kutambatsiva nchada toda kusvika makuseni toda kusvika makuseni tageza kudara mawana tanga munhu wese tambata mafaro atanga kila tiahedapiwe avasikaziye yausvika makuseni ausikaziona windi president saka chingowabvunza kuti mukudei saka bhebi wangu nichuze ndikwedze ndege mashanga kana shaunoda ndikudze ndikupe nhasi touranga takuda kumbofara saka ticharara pamba zvekutukana tombosiya kana kutambatsiva nchada toda kusvika makuseni toda kusvika makuseni Didn't I dismiss you yesterday? Now look, it's another day today. but on iwo chizvikwanisa zvokuzuka kumana 5 aini zvangu personally zvaundiremera I will say the late guy is 1 or 2. Late 5:30 agezi zvezvo aindindabo wangu daiso hama agezi habarika unozva kuti vanhu vanobva vafunga kuti its the last night guys ndo last night I can't guys taimbozviita but unoona kuti manights acho haaperi but unozoti harare never sleeps mazano dzangu vanhu vatori kubhawa izvezvo sande shamwaba munhu anoenda kugrafanoenda kubasa vakwara ari zombi so but I shout to Killer Toda Kusvika Makuseni. Another bang, another club bang, and December vibes. Already summer vibes, summer things. But that's it for the video, guys. Hope you like it. Please share, like, share, subscribe. Go subscribe to my boy's channel. Yes, sir. And that's it for the video. Yes, sir.